Ndofunga ndakauya panapa pa crossover night musi wa 31 munhu waMwari wakandisibudza nenyaya yemusikana wangu. Iye anga asiri musikana, munhu wandaidanana naye aiva ari mukomana. 6 months ndichidanana naye zvepa Facebook tisati tamboonana. Saka ndichaita kuti ndisvike pana ndoti ndati ganongorara hangu ndiri kuchedzeri mangwana ndomuka chita sei. Oh, une baby rauda kuona mangwana. Musikana. But are you not gay? Auzingo chanire. Ndisi Prophet. Ndiri kunzwa kuda kutomoka poison. Inini ndega pandiri ndonyatso-kuzvishora chakuratidza kuti handina zvandaita. Ndabatsirwa nemunhu waMwari panapa vakandiudza zvokuita. Musikana uyu aindimanda mari ndisati ndaonana naye. Mani nguva yakadini muchidanana nemusikana uyu? Tane 6 months ichidanana. 6 months? Yes. Pa 6 months makamupa mari? 500 to nearly 600 years. Ndofunga zuva ratatu karongo tinoonana mutauni. Ndasvika panzvimbo yandakati ndisangane naye. Akabva andifonera achiti ko wakapfekerei kepi, ndakakuti chii. Akabva atoramwa ndobva adzokera. Akati handichakwanisa kukuona ndakuenda. Wakamboonana here nemusikana uda kuona mangwana? Ndakamuona pamapicture Prophet pa Facebook. But kupusa zvere legendary. Last month tatakaronga zoti tionane. Zvadaro iye musikana ane zvinhu zvaakanditi hafariro kuti ndiona ndakapfeka kepi. Kepi yemumusoro? Yemumusoro. And what happened? Saka panzvimbo yatakaronga kuti tinosangana last month ndakabva ndaenda papo ndakabva ndakapfeka kepi. Akabva andifonera achinditi ko sei wakapfeka kepi. Zvekutoratidza kuti atsamwa. Akabva atoramwa ndobva aenda, ndobva ndadzokera kusendinari ndobva aenda. Ndobva tazoronga futi zuva rokuti tionane anova hawaJanuary. Ndakabva ndarara panapa ndichindomuka ndichinomona mangwana makuseni. Ndaenda kudaro. Ndakauya pana munhu waMwari ndobva wandibatsira, ndobva ndasvika panzvimbo yandakasvika. Munhu waMwari wakandiudza zvokuita. Ndofunga ndakasvika ndobva ndawanda, pandakawanda ndobva ndatexta message kuti handisati ndapinda mutauni. Uri kuenda hako mutauni asi uri kufambira mahara because hausi kumuona futi. In fact pandakuti hauzi gay here inyaya yekuti wauri kuti musikana wako haazi musikana, mukomana, asi akaisa maphotos emusikana paFacebook. Saka uri kudanana nemufesi. Ndoda kukuudza kuti bate munhu mangwana. Ndinhasi ka da kuti mubate nhasi uchibva pano. Uchibva pano uri kubva waenda mutauni. Ndokuudza zvokuti uite ukasamuona I will resign from being a prophet of God. You too, the prophet. Praise and worship, sing something. Ndingoti mwenyu da kumtipa kuti anite sei kuti abate munhu wake. Ndakabva ndaona mukomana aitengesa airtime achindipindura. Ndobva ndaita zvokufona. Mukomana akamhanya kadistance achinotambidza mukadzi aitengesa madrinks foni. Ndakabva ndakata foni ndobva ndaziva kuti ndiye mukadzi wandaita sei wandaitauriswa naye. Ndobva ndavasvikira pavanga vakamira. Ndobva ndati ko ndiri kudawo mari yangu kana kuti toita zvemapurisa. Mukadzi akabva avhunduka bva arohanana zvakanyanyisa. Akabva atanga kumhanya kuti wanditsvagire mari yangu yobva wandipa. Vakandipa 400 years. Ndobva kwasara kwabva kwasara 200 ndobva ndakuti handidi zvinondinetsa, zvinhu zvaindinetsa kudai so ndatombowana 400 years ngandisiyane nazvo. Ndikabva ndaenda. Ndinotenda munhu waMwari nekundibatsira wakaita. That's a powerful testimony indeed. I think chidzidzo kuneme vakomana ikona ngomhanya ngodana nevanhu vamusina maona ka ende mari aibudiwa nditi chitenda Mwari uenda unoti mafodya yako zvakanaka. Amen Prophet. But woregedza kuitawo zvemabhebhi kumwe kuzopusa hakuzoda. Ndakutokumbira muchindibatsira ndowane munhu wokufambidzana naye chaicho ano mwoyo wakanaka anowamusikana naye. Ndawithdraw mawords angu. Ndakanga ndamuti kupusa kuri legendary auna kupusa ukangwara zviri legendary iwe.